nyaya dzandinadzo pano muri yeZimbabwe bhegi rinogara rakazara rinogara rine zvinhu zvaro rinogara rine nyaya dzenyu chikonzero dzinoitika kuvanhu dzigogadzirwa nevanhu chikonzero vanhu ndivanogadzira bacho asi nyaya dzandinadzo natso muri yeZimbabwe ndine nyaya yekwagutu yemwanakomana anga achifamba achitora zvipfeko zvevanhukadzi zvemukati asi akabatwa nyaya yekutaura kwandiri kuti pazuva ranhasi mwana uyu akataura shoko rokuti izvo ndibatei zvenyu mungada kundirwisa kana kundirova asi hakuzi kuda kwangu kuda kwambuya vangu apa mbuya vari kutaura ndaamai vemwanasikana chikonzero mwana womukwasha ari pamba asi amai vakaita zvokumetedzwa asi kutaura kuti kwandiri kuti nyaya iyi iri kuita kudari mangwana pamusoro pezvakaitika zvakataurwa nezuro muri yeZimbabwe ndinazvo batai makadaro ndigokuudzai no problem ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe ikuita nzvimbo yakadoma mukati mekadoma muri yeZimbabwe asi ndapedza ndikuzivisa zvimwe zvezvimwe zviripo murume akasiya akapaka mota yake kudaro akazoti akuda kunoivhura ndokuwana mumuta mune mutumbi wemunhu wechirume wakafa wakutonhuhwa asi anga akapaka motikari yake akakiya ko munhu akapinda sei ipapo zvakuda mapurisa kadoma ende nyaya irimo kwechi mapurisa ndinayo nyaya muri yeZimbabwe ndakambotaura nyaya yemukati medhorobha reHarare muCBD kuti maonekwa kiti mune imwe nzvimbo inoshandira vanhu yakagara pachiya palunch hour right nhasi uno zvakare kiti iyi yazowanikwa muguta reHarare zvakare kune imwe location Daniel Shivuri Benefo wakachiwemba kiminiki yayo asi mudhuri uyu ndeumwe munhu ari kurochisa zvakare vanhu kiti yaonekwa kudaro mune vanhu vakawanda nezvavanoita but mukati mune munhu anopa vanhu zvikwereti nokuda kwebasa rake tsoko yazowanikwa yakagara kudaro tsoko iyi yanga ichitodya bhuku rinova bhuku rine mazita evanhu ndiro rakachidyiwa netsoko iyi yatooneka yagara pasi ikaenda pamusoro pedeski asi yaonekwa kuti yanga yakatobata bhuku rinonyorwa mazita evanhu vanhu anopiwa zvikwereti nevanhu ava ichitoratidza kuti mamwe mapeji atodyiwa munhu achibva shedza kuti inini kiti ndouraya zvikanzi shedza muridzi webhidhingi paashedzwa ati zvimwe zvese mungaita but tsoko hamungaiurayi muridzi webhidhingi angorangatsombokaurawa muridzi wezvinhu zviri kudyiwa ari kuti mune zvinhu zvakawanda zviri mumabhuku right zvinogona kungofa zvinogona kungokanganisa so zvacho zvakazoitika pamusoro pekunetsera kwevanhu ndo zvandinazvo panapa ndisakupai zvinhu zvakazara ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe nyaya yandoda kutaura panapa inyaya yokunetsa yakaitika mukati menzvimbo inoshedzera kuti budiriro nyaya yakaitika kubudiriro 5 yemurume akaramana nemukadzi kutaura kuti kwatira kwapera makore 7 murume uyu achibva abva nomumwe murume anoshanda naye pamasowe ndokumutipira kuti mukadzi wandaigara naye uyu kumba kwako kwakamboprofita zvakati gore rakati kwakabatwa zvakati saka ndoda kuti usiku chimuprofita zvese izvi achabvuma nekuti anozviziva ini ndinozviziva kuti zvaitika kumba kwawo nekuti ndaimbowa mukwasha wekwawo ndizvozvo unosvika uchirowa bhegi ende bhegi rakarowa zvechokwadi nokuti mukadzi uyu zvanga achiprofitwa chaive chokwadi nokuti munhu anga apa tipi munhu uyu murume waimbogara naye zvese izvi ndinazvo ndine nyaya zvakare yemaflats mukati meguta reHarare kune nzvimbo ine maflats akambotsva nemoto atsva nemoto kudaro vakuru vanoona nezvekugara kwevanhu vachibva vasvika vakakondema vachiti mabuildings aya haachisina kodzero yekugara vanhu zvakuitika mumabuildings iwawo ndo zvandakabata ndoziva kuti Zimbabwe yamirira baba Isabel munenge makalodha munenge makatakura munenge makagukuchira vamwe vanozodaka kukutsvagai kuti vakupeika nyaya dziri kuitika kunzvimbo dzakasiyana-siyana pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika panhamba inoti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe ndinobatika panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 263536 0736263536 asi panhamba iyi musaibipa tinotenda vachimbonwira mvura vasati vanyudza gejo regaika pari zvino ndimbosimudza Pamela Nkuta nakana kwagutu muri yeZimbabwe vagari vari kwagutu vanotoziva kuti zvakamira sei zvakabatana sei kuti zvigova zvinhu zviri kuitika mukati menzvimbo yavo nyaya ndiri kutaura kwagutu muri yeZimbabwe inyaya iri kutoitika izvezvi asi zvendoda kutaura muri yeZimbabwe ndezvekuti izvo panyaya yekuitika iyi nyaya iri kwagutu kwagutu kune nyaya iri kuitika yekuti izvo nyaya iyi takamboitaura mazuva akadarika awa tiri mukati mekutaura kuti nyaya kune mwanakomana ari kunzi akabatwa asi zvaakabatwa ari mukati mekunzi akasvika pamba pevanhu achibva anoka pahwindo vanhu zvikanzi pane munhu anoka pahwindo usiku
vanhu budai panze ndokudzingirira munhu vachibva vakoniwa kumubata. Right. Vakoniwa kumubata ndokuzoronda tsoka mangwana makuseni. Vachironda tsoka mangwana makuseni ndokubva vaona tsoka dziri kuenda pane umwe musha ndokubva vasvika mwana uyu achibva abvuma. Zvikanzi ichokwadi ndini munhu wamukamhanyisa nezuro manheru. Asi pamakandimhanyisa manheru paipa inini kana ndichifamba handifambi ndiri 1 ndinofamba nambuya vangu. Asi pese pamunotiona mbuya hamuvaoni havaoneki wamunoona kuti ndini. Mwanakomana uyu akura sei? Ane 17 years okuberekwa. 17 years. 17 years okuberekwa. Ari mwana wemwanasikana. Okay. Vadaro mukoma KB vakagara pasi ndokutaura nyaya iyi kuti toita sei. Nyaya yakatorwa ichibva yaendeswa kwaSabhuku. Yaendeswa kwaSabhuku. Sabhuku achibva ashevedzera kuti inini zvandiri kuda panapa ndezvekuti nyaya handigoni, inofanira kuti iende kwani? Inofanira kuti iende kwa mambo. Sabhuku ati ndinofanira kuenda kwa mambo. Nyaya ichibva yaendeswa kwa mambo. Yaendeswa kwa mambo vachibva vatizo ngatitsvage ichi muprofita anokwanisa kuti ataure nyaya nemi iyi. Mwana uyu akabva ataura iye pachake kuti inini ndiri kukwanisa kuita sei kuti mutsvage muprofita. Ndatsvaga muprofita ndipo pamuchazoona kuti no hazvikwanisa kuti zviite sei zvibude pamusoro pezvinhu izvi. Muprofita akabva atsvakwa, muprofita achibva auya kudaro muprofita akabva ataka kubatsira vanhu ava. Muprofita achibva auya pamba paakataka kubatsira vanhu pamba apa akakwanisa kuti iye ndaona zvinhu zviri panapa, zvinhu zvakawanikwa pamba pamhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinogona kukashikamadza. Pamba apa pakawanikwa hari yakawanikwa iri mudanga remombe. Payakawanikwa iri mudanga remombe yakawanikwa yakachererwa ine ropa rakanga riri mukati. Payakawanikwa ine ropa mukati hari iyi ndokubva yacherwa ichibva yabuditswa kudaro vanhu ava vakanga vapiwa simba kubva kuna mambo achibva avapa nemupurisa kuti aite sei vafambe kunobatsirana, sezvo pamba apa pabuda mashoko ekunzi vanhu vari kunetsana nenyaya yekuti pane munhu ari kutora zvipfeko zvemukati. Ende mwana uyu akabva abvuma nokutaura kuti izvo ichokwadi zvinhu zvindinozviita, asi zvandinozviita handizviite ndega, ndinozviita nambuya. Ndo vanondituma kuti famba mudzimba izvi uchitora zvipfeko izvi. Nyaya yatikamboita kumashure yaitika kudaro. Mwana iko zvinozi ndipo pakazowanikwa achimhanya anuka padwindo manheru. Mangwana varonda tsoka iyi ndokubva vamuwana kudaro achibva abvuma. Asi mbuya pavakamboramba vakazosvika pakutobvuma kuti ichokwadi bhati pane zvinongondibatawo ndimbuya avo. Vabvuma kudaro inzwai mhuri yeZimbabwe zvakaitika. Zvikanzi namambo, saka ndakuchikupai muchinda wangu. Muchinda wandichakupai panapa ndiwo kuti mufambe muchitenderera munzwe. Ndokubva kwatsvagwa maprofita paakatsvaga achibva asvika. Zvikanzi izvo mbuya hatisi kuda kumira pano, toda kuti mubvume mega. Asi vasati vabvuma maprofita akati izvo hande kudanga. Vaenda kudaro ndokwakanocherwa hari yakanga ine ropa mukati. Madudzirwo anga akuitwa hari iyi. Zvikanzi hari iyi panotorwa zvipfeko zvemukati naamai ava vanozvitora chimwe chiri chipfeko vopfeka musoro, chimwe chipfeko vobva chipfeka. Pavanofamba usiku ndo zvavanoshandisa vachipinda mulaini menyu, kureva kuti vanhu vese vanenge vari mukati menzvimbo vanogona kusaziva zvakawana chikonzero. Zvipfeko zvavo ndezvimwe zvezvimwe zvinenge zvakapfekwa. Right. Zvadaro vavabati pakadudzirwa shoko rokuti izvo muno munzvimbo mune madzimai anogona kutora panguva yavo vasingaende panguva yavo. Vanogona kugara nguva yakareba vasina kuenda panguva yavo. Asi panguva iyayi pamunoona imi musingaende panguva yenyu, ropa renyu racho revanhu vasiri kuenda panguva yavo iyayi ndo rakachererwa remudanga iri muharumu. Madzimai vakatorerwa zvipfeko, vakamboshaya zvipfeko izvozvo. Pazvakatorwa izvozvo panguva yamunenge matorerwa zvipfeko izvi hamuendi panguva yenyu. Kana muchikamboona musina kuenda panguva yenyu makashava chipfeko hamuzi kuenda zvinooneka, asi ropa renyu ramunofanira kuenda racho ndiro rinenge richitobuda bhati rinenge richiswa muhari umu. Zvikanzi alright. Zvakare pane mwanasikana anga atoshanya akatoroorwawo manje akanga atouya achibva sangana nenyaya iyi ichiitwa pana mai vake, achibva taka kuti vanhu vanovenga mai vangu chiwati. Zvikanzi aiwa musikana uyu paakauya akabva wacha nhumbi dzake kusanganisira zvipfeko zvake ndokubva aisa pawaya. Aisa pawaya zvikanzi nemuprofita panapa pane kamba zvakare iri pano. Zvikanzi nemwanasikana wangu ndiri kuramba, but kana muchitaura zvinhu zvekamba izvo zvikubuda kwanaita mumbombo ndaona kamba. Ndobva wapinda zvikanzi yes ndio kamba yachona. Kamba ichibva yabatwa kudaro. Zvikanzi kune imwe kamba zvakare yakabviswa pano yakaendeswa kwaSawira. Mupurisa wamambo achibva atizo ndazvinzwa zvemataura, but patauya kuzoshanda ndipanapa ndiri kukumbira kunombobvunza mambo kuti zvichaita here kuti tigobva pamusha panapa tichienda pane umwe musha. Right.
asi zvikanzi mumba muzakari mune bhodhoro zvakare rine mushonga pamwe chete neropa. Bhodhoro iro parikatsvagwa mumba rakazowanikwa mumba umu musikana uyu anove mwana wavo asati aziva kuti akabirwa zvakare zvipfeko naamai vake. Bhodhoro iroro rakatozowanikwa rakaputirwa zvakare nezvipfeko zvemwanasikana uyu angachangouya wepamba ipapo, kureva kuti vakatora zvakare zvipfeko zvemwana wavo musikana ndobva vazviputira bhodhoro parakadobviswa rakabviswa zvakare rakaputirwa nezvipfeko zvemwanasikana wavo. Kutaura kuno kwatiri kuita vamirira muprofita zvakare neshoko rinobva kwashe rekuti izvo kamba iri kutaurwa iri kunze kediso kwasawira ende kunotorwa here, asi mbuya nemwana wavo vakatotorerwa zvinhu zvavo ende vakabvuma kuti hembe dzevanhu vemuvhileji tinotora, asi tinodzishandisa pakufamba mukati meimba memusha unoyu. Patinenge takufamba paipai ndo dzatinenge takapfeka. Ambuya nemuzukuru pavanoenda vachitora kahembe dzemukati vanodzoshandisa pavanenge vakufamba usiku pamabasa avo erima vakadzipfeka. Ende mukomana uyu akatobvuma akati ndinotumwa nambuya, asi nini ndinganyepa ndikati ndotora usiku hembe dzangu ndotora masikati, ndinotoudzwa kuti ende panhengo unotora. Ende pavakadoka hembe dzakazoonekwa ihembe dzevanhu vatatu, hembe dzimwe dzanga dzatopiswa mene pavakapisira pacho pakatoonekwa zvakare. Pavanenge vakadzipfeka pavanenge vachifamba usiku pamabasa avo vanenge vachida kuti zviite sei? Hatizivi kuti maybe ndopanosimba mushonga kuti kana vakapfeka hembe dzevanhu kana vachiuya kumba kwako ndofunga zviri nyore kupinda kuti unenge wakatopfekwa kudhara. So mambo vakuru venharaunda vari kuti kudini mushure mekunge ambuya ava nemuzukuru vabvuma kuti chokwadi ndo zviri kuitika? Nyaya iriko mangwana, nyaya iri kutongwa mangwana, nyaya icho iriko mangwana. Sawira akapiwa imwe kamba nagogo nambuya ava ari kuzikanwa here? Asati azikanwa, tatomirira muprofita zvakare paari kudzoka kuti ndiye akataura kati pane imwe kamba zvakare hongu indabata but pane imwe, asi kamba iyi yakabviswa pano yakaendeswa kuna Sawira. So kumirira kuri kuti vanhu kuti Sawira muprofita paanodzoka ndo pachataridza vanhu kuti uyu ndiye Sawira wacho. So muvhileji imo munhu ari kungotarisana kuti Sawira uyu ndiwo masikati here kana kuti Sawira uyu ndiwo usiku. Ya pakaipa, Sawira ndiwe masikati here kana kuti Sawira ndiwe usiku? Andizivi, munoti kudini ndeche kwagutuka icho. Kwagutuka. Saka nyaya iri kuzonzwikwa mangwana. Hey, ya pakaipa. Muri kuti kudini kwa muri yeZimbabwe 0713938538 0713938538. Mbuya avo vakanyanya ndinonzi Kindoni Gomba kubocha kwa Marange panonzi Pamatongo. Parisheko Pamatongo nhasi chifundo nangumbusira zakuti muri kuchipata bwino long time ukanyemba mazuano ndakatsva mafuse ndinonzi Regai Samuel Gwaya ndiri kuno kobulawayo ndimutsireoka vese vakabata kachemuti vanonzi iwoka Rufaroka Manula tichaona Makuerere Nobet Chabeta Kelvin Joao Prince Munengiwa Innocent Manyoso Tinashe Gotora Shekman Matono Madzibaba Denford Chari Victor Katio Alfred Mafrad Mode kufamba Elias Aromando pamwechete kananiko pamwechete ka na prominent Mandombo Dizachi kwededza Hard Life Samuel Queen Esaka Harare budiriro chiri kuti kudini ichi? Muri yeZimbabwe nyaya ndinayo panapa inyaya yekuti musi weSunday ndakatozororwa ndiri mukati mekushedzerwa nemamwe madzimai vari mukati wekuti tikanosangana mukati menzvimbo inonzi Glenville patichagarika vamwe vati patichers ndo patakakwanisa kudhiraivha ndichibva ndasvika ipapo ndakanosvika paine murume 1 nevakadzi 2. Okay. Ndakazoita tsvakurudzo kuti murume uyu nemukadzi murume uyu 1 ndimadzibaba vane kereke vanonamata, mukadzi ava mukoma nemun'ina. Vakuchitaura nyaya yavo ndikuti murume anove madzibaba akanga ari pakati pevanhu ava anga ari muranda, aikwanisa kuti kana kanzi handei kwakati aitevera, takuita zvakati aitevera. Ndokuzvitsvaga kuti murume uyu murume akasimba, murume akakwana, but why asiri kukwanisa kutaura zvine simba kana kuramba zvitaurwa nemadzimai ava? Takazoona kuti nyaya yakanga iri pakati pavo ndekuti baba ava vane zvavakanga vaita ipapo vachishandisa shoko raMwari uye kushandisa zita remumwe munhu vachibira vanhu mari. Chii chakaitika? Baba vane kereke yavanonamata asi vari muprofita mune imwe kereke inotungamirirwa nemumwe munhu. Baba vazvo vakaita ndezvokuti vakadzi vaviri vatitaura navo apa mukoma nemun'ina panga pane mukadzi 1 akanga aripo. Mukadzi uyu anoti baba vakasvika kwandiri vachibva vaprofita, ini kwanzi ndakanga ndiri mukati mekuti mangwana ndoda kuenda kumusha, handizivi kuti vanhu vakaziva sei ndoda kuenda kumusha. Ndokubva vauya pamba pangu iye muprofita uyu wechirume nemurume akambenge ari ex kwavo wavakatoita naye vana 2. Right. Pavakasvika vachiti madzibaba ava vakanga vane munhu uyu akanga asiriye murume wavo. Zvikanzi amai ndatumwa neshoko raMwari pano
muprofita mukuru wedu mukereke medu anonzi Nenge ndiye akaprofita nyaya iyi, asi andituma kuti inini ndiyo ine darire kwamuri. Right. Darire nanzi ndiye kwadu kwamuri, ndanzi imi mpachenyu ndaona hari dzakazara neropa, imi mpachenyu hamuna mazuva munogona kutofa, kana nhasi kana mangwana pakati penyu panogona kutofa mumwe, ndaona rundo rwamuda kuita musingatikwanisa kuenda ikoko. Ndokubva atanga kuprofita zvakamboprofitwa kumashure zviri pamba, asi zvadaruka madzimai ava vakabva vanzi izvo tiri kuda mari yekuona kuti iyo $70 pamusoro pebasa ratavainaro pano. Amai nokuprofita kwavakaitwa, amai nokuvhundisira kwavakaitwa, amai zvakare nokumboonzwa zvinhu zvavakamboprofita 2 years dzakapera kusanganisira nemakore akadarika avaigara nemurume uyu. Vakabvotora kuti murume uyu ari kuona, but vakangana kuti murume uyu wakambogara naye anoziva zvese, kana kuti vaiti pfungwa dzekuti murume wavo ndiye ari kutipira munhu uyu, vakangoti ava maKristu. Okay. Ndobva vanyarara, havana kuzowana $70 ndokuwana $25 ndobva vavapa, ndobva vabuda vakarwa pasi. Madzimai ava ndokuziva kuti mana madzibaba pavauya vati havaziriwo vakabata dari rakabatwa nemukuru kuchechi kwavo anonzi Nenge. Aiwa isusu tinomuziva, regai tivafonera kuti dzimweni dzenguva ava vatumwa vane zvavakuta, ndizvozvo nyaya iyi ine rufu pakati. Yes. Ende vakabva vanzi izvo, ndaona muchifa nerufu rwembunyikidzo. Ndokubata foni ndokufonera mukuru wesangano. Halo madzimai kana kuti madzibaba, tinotenda neshoko raMwari neiyambiro wamakandipa pamweya yokuti ndichasangana chiga chakati vana madzibaba vakasvika, saka hapana here dzimwe kundiso dzamangandipa. Right. Svikadzipa namadzibaba vapo ndikatuma mukuru wesangano uya handina ndikatuma ini. Svikanzi vakatuma akasvika vakati handitozvizivi inini, hamuna kuchikirwa mari. Zvikanzi ndikachikirwa mari, zvikanzi ende mapiwa mari yavo yenyu ini nema ndizvizive. Vakadzi ndikutsoka madzibaba vaye, yeti madzibaba ava vane sanganiro vanoenda kucheche pasi mumwe munhu, but pamba pavo vatove nekrawa nembiya yavanoshandira vanhu. Amai ndio madzimai aya ekutorerwa mari vaye, amai kumagunde he kumagunde, amai kumagunde he kumagunde, jekisa musutu he kumagunde, kufamba uko vakananga kumuprofita uya. Ndokusvika madzibaba tasvika, tiri kukumbirawo mari yedu, zvamakataura makazvitora kupi? Kwamakati ndokwabva dari tavabvunza zvikanzi miri andikudzei inini paipi havana chiprofita chandaita, murume wenyu ndiye akandituma akati tinogona kuwana mari kuna ex-wife wangu. Svikai muti zvakati nekuti inini ndinozviziva, takamborora tikagara tese titori nevana 2. Right. Yeti murume uyu kugara kwaita nemukadzi uyu vakaitisana vana vaviri pa7 years dzavaita izvezvi vasiri vese, achengete vana vacho, ari kuda zvakare kunobira kuti mukadzi uyu mari. Amai uchibva takakufamba nemurume uyu handei, zvikanzi inini pa $25 yamakatipa iyai handina mari yandikaona ndikamutora, ini ndikangopiwa $7. Imwe yese yakanga sarai ndikabva ndapa murume wenyu nekuti ndiyanga ari muridzi wenyaya, ndiyanga ndituma. Nyaya yandiri kutaura iyi takazoiitira patichagarika. Right. Kuti chagarika ndikwakakutsvagwa murume uya manje ndokwaanogara, ndokwaitsvakwa. Apa pataifamba pamurume uyu foni yake yanga yakatobatwa nemadzimai ava. Madzimai ndivadabvunza nemadzibaba, imiwo mukadzi muri mbavha munoramba here? Zvikanzi inini hangu handizivi ndingaite mbavha here, kuti inini handiziri ini ndaibira vanhu asi kuti ndakatumwa. Right. Zvikanzi nevanhu vanga varipo nemadzibaba, iko zvinozvi kutaura kune kwatiri kuti akabatwa ndiani. Kana musiri mimbavha mabatirwei, ende kwamuri kuenda imi muchimirira munhu kuti uye ko akati unoreva nhema handizvizivi. So ndakazopedzesera mhuri yeZimbabwe muprofita uyu achifamba nemadzimai ava vachitsvaga ex-husband uye ainzi nemuprofita uyu ndiye akandituma. Saka kutaura kune kwatiri kuita, madzibaba ava vanogona kunge vari panguva yakaoma, nokuti havana kutanga kushandira madzimai ava. Vane vamwe vanhu vanogona vakamboshandira kumashure vavakadyira mari. Pazvinobuda kuti ndo zvavanoita vanoreva nhema, vavakadyira mari ava vese havadzokede vachida mari kavari. Saka madzibaba vakaenda pamba pemudzimai uya vakanotaura, vakabatwa, ndo vakazotaura kuti aiwa inini ndanga ndatumwa naex wenyu, ndiye akandiudza kuti ndinomuziva mudzimai uyu. Zvandanga ndichiprofita zvese ndaikudzwa nemurume wenyu nokuti ndiye aizviziva pamegara mese. Pamari yamakabvisa $25 ini ndakangowana $7. Imwe yese yakatorwa naex wenyu. Saka ex asati awanikwa. Nozvino vakakasati vaona ndiye akanga ari mukati mekutsvaga. So ndichanzwa pazuva ranhasi kuti vakazomuwana here. Madzimai kana muchitinzwa munogona kuti bata izvi kuti mutiudze kuti ex makazomuwana here, ko makadzorerwa mari yenyu here, ko kana musina kudzorerwa baba vakanga vati kana tisina kumuona munhu ndinoda kuti madzimai ava vatengese hawo foni yangu ishi vatore mari yavo.
madzibaba pavakasvika pamba pemudzimai uyo vakasvika vachiprofita vachiti kudini? vakatoprofita vachiti tatumwa nechika. anosvika vachiprofita vachiti ndatumwa nedare raprofitwa nemukuru wekereke. Yes. asi vazondituma nedare sezvo ndiri munzwi wemweya kuti ndiwe ndisatsikidzi kwamuri. avanosvika nesimba ravo vakasvika vaine simba rezita rimwe munhu anozivikanwa ane simba pakuprofita. ava pavakadza sita simba remuprofita ratuma munhu vakabva vasimba nokunzwisa chikonzero vanoziva kuti munhu anoita sei anoprofita machokwadi. apa vakatuma vari vaviri ende pavakatuma vari vaviri vese vanonamata kumunhu upi iyeye wacho anovatuma. asi hapana here mashoko akataura zvichinzi abva kumuprofita? dare randiri kutaura panapa iri ratobva kumuprofita iyeye Zvichinzi kuti kudini? imimi machasangana nechiga chokufa nerufu rwembunyikidzo. ndaona matende akazara ropa. Right. kufamba kwamuri izvo nhasi kana mangwana panogona kutofa mumwe munhu. ndosaka tatumwa nechi kuti ivo vakamanikidzika. ndosaka vatuma nedare kuti tiwe tisatsikidze pano. munhu akabudisa mari nokumanyisa zvichinzi aiwa ka paitodiwa $70 pakazobuda $25. kuti ndiwo yange ini. so handizivi kuti maprofita vanhu vanokwanisa kuziva sei kuti ndiprofita wechokwadi. ndizvozvo. ya regai tinzwe vedare kuti vanoti kudini 0713 938 ambuya avo vanoda shamunyoro kanyemba ndimutsiroka mhuri yese kwanyakabau kunyanya mai vangu mai pesi ndinonzi previous nyakabau padonzve representing pagomo kumudzi kuri seko kumudzi nhasi. Unit is very important. Unity is very important. Unity must be infinite in our country. The task first mutare chekwamutare chiri kuti kudini? mhuri yezimbabwe kune vanofamba nenhefenyuro. Right. kune vanofamba nechimuti. nyaya yandiri kuuya nayo panapa inyaya yatakambotaura mu 2021. nyaya iyi ndakaitaura iri yekwamutare yababa vaidhiraivha tractor pane imwe kambani. ndaiziva. ndokubva vashayikwa kana mumapepa nhau yakazouya zvakare. Right. baba vapa vakashayikwa vanhu vakazopedzesera kuronda kufamba kwaita tractor yavo kuti yakapera kuonekwa matsimba ayo iri pamvura. muchidimbu kune avo vakapotsana nenyaya iyi yakafamba sei? nyaya ndeyekuti pane murume aidhiraivha tractor ari driver wetractor pane imwe kambani. Okay. ari driver wetractor pakambani iyi manheru pakangonzi izvo kwatumwa neutungamiriri kunzi pane zvinoda kuitwa tractor ichibva driver. yadhiraivhwa manheru iwawo baba kusvika mangwana makuseni havana kuzoonekwa. Right. asi pakazoonekwa kuti tractor ipa yakagumira driver netractor wayo havana kuonekwa. chakaonekwa itrailer. driver netractor yake haina kuonekwa. asi vanhu pavakapedzesera kuona kuti pamvura panapa ndo papedzesera kuonekwa tractor vakatozokwanisa kusvika panguva yokutoshevedza masea divers kuti vasvike vaite sei. zvikaita madays vanhu vakamira pamvura kusvika panoshedzwa crane kusvika masea divers apinda mumvura. vapinda mumvura mumwe akataura kuti ndine chinhu chandiri kubata chinoratidza kuti inenge tractor. ndokubva vatora crane ndokubva vaisa mvura ndokubva yabuditswa tractor. but pakabuditswa tractor ichi munhu haana kuwanikwa. Driver anga asipo. munhu akatozoonekwa pane imwe nzvimbo iri panosangana mvura. asi munhu ipa akawanikwa akasviba ari black asingaratidze kuti munhu akazara mvura. wachi yanga akapfeka nemazuva iwawo yanga ichifamba yanga isina kufa. nyaya iyi yaitwa kudaro ikanzi kuri kuitwa postmortem. paitwa postmortem pakazosvika nyaya yekunzi pane hama yekumba kwemunhu uyu yakataka kubudirwa ichinzi izvo aiwa inini kuurawa ndakaurawa nanhengi nangana. nyaya yakasvika pakuendeswa kumadzimambo vanhu vakataka kufamba paita vanhu vaibatwa. Right. nguva iyi pane mambo akanga aripo kusvikira mambo uyo azobva pazoya umwe mambo zvakare. vana neukama ava vakasimudza zvakare mambo kuna mambo uyu. mambo akati ndiri kuida nyaya iyo ndikuendera mberi nayo ndokubva yaenderwa mberi kudaro vanhu vai vakataka kubatwa zvakare. vanhu vakanga vabatwa pakutanga vakanga vatoshevedzera kuna mambo kuti izvo isusu pachedu toda kubhadhirwa nemombe mbiri chikonzero tiri kupomedzerwa. zvikanzi musati mati muri kupomedzerwa imbofambai. but kwaifamba vanhu ava vanhu vaifamba vachibatwa ivavo vachipiwa n'anga kana kuti maprofita zvinobva kuna mwari vairamba vachibatwa varipo ivavo. zvadaro izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita pana mambo aripo vakabva vafamba zvakare. vafamba kudaro mhuri yezimbabwe nyaya yandiri kutaura ndeyane zuru. vanhu vakaungana vanhu vakamira
maprofita akuzadzisa shoko rawo ndokubva bata vanhu paita hwana kabada wakupedzisira wane zuro risikakanganise ndive chi9 kana kuti ndive chi10 vachingobata vanhu ivavo. Yes. So zvakazoitika nezuro vekutanga vakataura kati izvo vanhu ava ndo vakaita zvinhu izvi kuchibva kwazosimuka mumwe zvakare zvikanzi inini hangu ndine maitiro angu ndiri kuda veukama vemhuri yemurume akafa garai up Driver uya. ndobva vagara zvikanzi ndinoshandisa mbiya Daniel Roshiburi ndoshandisa mbiya ndokubva vanzi munhu wese ngabate mbiya iyi ane zvaakaita munopedzerana nembiya ichi. Papa vanhu ndobva vabata mbiya pakaita hwane murume akakanda mbiya pasi achiti iri kundipisa asi kwasa kuibata zvikanzi bata mbiya zvikanzi kwasa kuibata mutondikanganisa saka kutaura kuno kwatiri kuita nyaya iyi ichiri kuenderera kumberi so vamira kunzwa kuti vakuru vachati kudino kuti vanhu voramba vachimoita sei vachingobatwa so kutaura kwandiri kuti nyaya yemurume uyoyo ndopa yave izvezvi nezuro vakanga vari mumatare vari mukati mekuti munhu ngavarambe vachitsvaga vabatsiri asi kune vari kuramba vachibatwa kune vakatotswa nembiya nesuro so havasi kuziva kuti mambo achavashedza achiti chii nekuda kwezvakaitika nesuro. Baba Isabel, vanhu vari kuramba vachibatwa ava kubudikidza nerufu rwadhiraivha uyu vane ukama here kana kuti ndive kubasa? Ndive kubasa, havana ukama. Zviri kunzi kudini mukufamba kuri kuita hama dzitsvaga kuti chii chakauraya hama yavo? Vari kunzi munhu yakatourawa akatoshandiswa ende nhamba yevanhu vari kubuda vava iri kubuda namba iri 12 vani kuziva vane chokuita but ari kutsvene mbiya pa munhu 1 12 ava vese ndive kubasa. Ndive kubasa. Zviri kunzi akashandiswa pamabasa eyi mushakabvuri ndo pasati vasvika kuti vatudze kuti izo mabasa akashandiswa ndei ende mumwe mwana akanga aripo aitomirira kumira kuti zvienderere kumberi akatodzingwa basa zvekubvisa mabasa ipapo izvo zvekufamba kwaruta nenyaya ari kufamba nenyaya asipo pabasa ya zvakaoma zvikanzi icho chokubudirira mbavha idzo ngadzikandwe mukati hamuna kuzonyora zita renyu kuti munonzi ani vangoshedzera kuti mbavha ngadzikandwe mukati tinashe Joe mutwini watafadzwa Joe paborodeo maex manyama ngavaende kupolisi imbavha idzo mutsai madhama vangu maitakudzwa nevana vedu takudzwa natadiwa sahwira wangu chiposi ziba ndinonzi tinashe Joe mutwini watafadzwa Joe borodeo ndakachibata kachimuti muri kunzwa Baba Isabel vanhu vari kushedzera kuti amai avo right ngavaende kunoripota kumapurisa vakadyirwa mari nemunhu aizvinyepera kuti muprofita pamwe chete kana ex husband right rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini taneta nemaprofita enhema ngavasungwe Isaac Ndebvu Wasu ndiri paZindoga paWaterfalls paGazebo pariseko tinayo nyaya yandinayo yakaitika muno muguta reHarare munova kune imwe location iri mukati meguta reHarare iri nyaya yebuilding yakakura last time ndakataura nyaya yemuCBD mudhorobha omo yes yetsoko yakaoneka ikagara pacheya nhasi uno zvaitika zvakare kune imwe nzvimbo zvakare ine imwe building ine vanhu vanozva vanoita mudhorobha imo akwende mudhorobha mamulocation okay sekungoti township yepalocation right asi pane magetsi panoitwa zvese so munhu uyu mune vanhu zvakare akangwirikana zvakare tsoko yakagara vanhu wanike tsoko itori yati kabva pacheya yoenda padeski ichichenjera but payaigara kazhinji ndipe munhu 1 uyu okay vanhu vese vakanga ripo vakabva vavhunduka nekuti so itsoko hongu but maziso ayo aya aite singanobuda moto mukaitarisa so yaitosora vanhu vanhu vachibva vabuda vanhu vakada kuitira mazvikanzi nevamwe aiwa muno muri kuroja tangai mazivisa muridzi wemudhuri nekuti vanhu mazuvano vanofunga zvekuti munhu nemunhu anosimbisa zvinhu zvake tangai matsvaga muridzi ndobva atifonerwa paakafonerwa nguva yaiuya akatowanika yadhonza rimwe receipt book itori ndakanyorwa vanhu mazita nekuti munhu ane zvaanotoita achipa vanhu pane zvinotopiwa kufanana nezvikwereti marisiti achisara nemasei vanhu ari mubhuku okay zvinopiwa vanhu nezvinosara saka yaitoratidza kuti inotodambura mapeji tsoko iyaya ichitotya kuti panenge pakanyorwa kunzi bhozhongoro apiwa 500 ichidambura ichitanga kuti exhibit hapachisina so pakauya murume uyu achibva amira vanhu zvikanzi one zvakuitika wamanaka zvikanzi murume uyu mutemo unoramba amukwanise kurusa kana kukauraya kanhu aka munosimbisira nzvimbo yangu kuti nouraya zvinhu mutemo nyika unoramba azviite one zviri kuitika zvikanzi aiwa chishevedzai zvikanzi tichavashevedza vepax apo iri kuwedzera kudambura dambura mapepa zvikanzi nevanhu komaregere matsvaga munhu anobatsira kana muridzi weshopu achiti iye azvidzi zvake nekuti zvinhu zviri kuchikwane zvani ndezvenyu achibva ati iye
munotitendere titsvage muna kutibatsira because chinhu asikufunga kuti chinhu chamari ichi nokuti munzvimbo matiri muno vasatambudzwa nezvitsoko Right. ndobva vashedza munhu paakauya akasvika munhu wachona akasvika ndokutanga kumuseka zvokuti munhu vakatofinhukana zvokurwadziwa kuti une mumwe munhu ari kuchema mari yake iritoerera iyi mapepa ari kudamburwa aya Yes. ane umbowo zvikanzi orati zvikanzi ndiri kukumbira kuti ndingoshanda ipapo vanoshanda munomo vese ngavauye apa Right. ndobva vaenda ipapo ndovanzi vada kugezwa maoko vada kugezwa fesi but nyaya iri kunetsa vanhu vakawanda vakanga varipo neyandakabvunza vamwe vanhu vanoshanda imomo hapana akadudzira nguva yavakapedza kugezwa maziso vainoratidza kuti vari kushema kuti kuratidza kuti vane zvavakuona but zvavasina kukwanisa kuudza vanhu saka vanhu panguva yavakazoti vanhu vapedza kudai so panzi dirai mvura zvakare panova ndo pachiya pakagara tsoko vanhu vese vakanga varipo hapana munhu akanga kuona tsoko vanhu vakanga vakuona senge munoziva vanhu vanogobora kana vachigobora munobuda zvatinoti zvitsiga Right. zvimidzi zvepasi Ndizvozvo. panga pachitori nechitsiga change chiro chinoratidza kuti chakatotemerwa pasi umwe midzi wakasara uchienda pasi ndo chakasara chiri pai chichitori nemavhu achone ndo chakasara chiri pacheya hapachina tsoko nyaya yakaitika ndeyekuti zvaonekwa kudaro muridzi weshop ndokubva aenda kumota kwake ndokuvhura mota ndokunotora jira reblack ndobva vaine jira ndokupinda mushopu ndokutora chitsiga chiya chakambeke chiri tsoko pakutanga ndobva achiisa pajira ndobva aputira ndokuda kubuda nacho ndobva aenda kumota ndobva avhara madhozi ndobva rwapasa chipaenda Muridzi weshop. muridzi weshop vanhu vasara varipo zvikanzi toita sei zvikanzi no aenda hake but munhu wanga chifanira kutaura naye ndini nokuti chinhu changa chichionekwa chiri tsoko saka apa chane chitsiga tisakonzeresa iye akuchitora ndo zvaanoziva iye kana chishandisa chinhu ichi chinenge chiri chinda senge chitsiga nokuti mushonga asi iye kuti vanhu muzoona chitsiga imeme tisakonzeresa taakuchida manje kuti isusu zviitike tise adzoke hapana kuita nguva mukoma KB akadzoka murume achibva pakamota achiti ndiri kurohwa apaka mota mabasa patownship ndinoda kuzama kutaura mhuri yeZimbabwe vagari vemuguta reHarare pane murume akaiswa nemota patownship asati asvika pashopu pake akatasana neshopu akasiya motokari pashopu akamhanyira kubasa kwebuilding yake kwakaungana vanhu achiti meduwe munhu wamakashidza kuti akubatsirei panapa uyoyo aenda kupi ndiri kurohwa ndiri kukumbira kuti chinjera tora ndikaisa mumota mangu chibviswe mubatsiri achibvaramba akati kwete ndiri kukumbira kuti mutore chinhu ichocho muende kunochidzorera paseka chiri nekuti ndiwe muridzi weshopu vanhu vangachidyirwa zvinhu zvavo wavatendera kuti vatsvage mubatsiri waimatora mukaisa mumota menyu icho chisiri cheyo. Yes. Sei akatora chitsiga chiya akachisa mota muridzi weshopu. Ndo pakasvapa kutaura kuti izvo aiwa hapana pandingataura pane vanhu vanoda zvinhu changu chinhu ichi ndechangu ndiri kukumbira titaurirane. Ndo pakapinzwa mota vashandi vanokwana kuita 6 mumota. One akatokundikana kana kuti rudzi rwemotokari ngari diki vaisiwa mumota kazi handi kutosakana pakati asi vamwe vaida kuramba chikonzo chitsiga chakachirimo chitsiga chakatozochitorwa chikaisiwa mumota yemubatsiri vachibva vaenda saka kutaura kune kwatinoda tamira kuti tizwe asi panhu ipapo izvezvi nhasi pakavharwa hapasi kushandwa. Saka baba Isabel muri kuti tsoko yakawanikwa iri mumahofisi ichidya mabhuku anenge ane information yevanhu vanoshandisa hofisi ndo yakazoshanduka kuita chitsiga. Muridzi weshopu achibva svika akatora chitsiga chiya nobva aisa mumotikari akadhiraivha akaenda akazodzoka achimhanya achiti ndiri kurohwa. Anga achirohwa nani? ndopaizoti ndiri kurohwa achiri chiro muchitaura naika aitaura baibai ndiri kurohwa mandiregerera motokari yake iye haina kutozotorwa ipapo yakatozotorwa mushure mekutoshandwa pane zvimwe zvatoitwa ende asiri yakatora nemunhu akada kutora mota iyi aitozokunyengetedza kunzi aiwa dhiraivhaika nemota yakudhiraivhika. Saka mubatsiri akashedzwa nevashandi vanoshandira kapa kambani apa kuti pa building apa akati kudini kubudikidza netsoko yakawanikwa muhofisi. Ndo saka akati handikwanisi kutaura pamuri ndinoda kuti vese vanoshanda panapa kusanganisira muridzi pindai mumota tiende patinokwanisa kutaura so chatamirira kunzwa kwezvinhu chekuti yaimbonzi chii chaitika nekuti kuvanhu kwatiri hakuna kuzobuda zvese asi inini vari kuri panguva yekuti iye anova ndiye munhu ane mabhuku ari kudyiwa ari kuti inini bhozho kana tapedza zvati kuita ndichakuchedza chetaura newe nokuti pane nyaya yokuti ndinofanira kuti ndibhadharwe handizivi kuti vanhu vandaitirana mabasa kana vaziva zvinhu izvi chichi chaitika vanogona kuramba kubhadhara apo ndinenge ndisina information.
Hey, muri yeZimbabwe muri kunzwa here chetsoko tsoko yakawanikwa pane imwe building panoshandira kavanhu ichidya kabhuku ichidya information kunyanya munhu uyo anozikana kana kukweretesa ka handitika saka tsoko iyi yaisvika ichidya mapeji kana kanyemba kakweretawo 500 tsoko yobva yadya peji yeya saka vanhu vakanzwa kuti pane tsoko yakasvika ikadya kainformation vachaita sei vachabvuma here kubhadhira nokuda kwokuti dzimwe nguva muridzi wacho anenge asisina ka magwaro anoridza kuti pane vanhu vangani vakatora ka zvikwereti. Ameno munoti kudinike KB naBhozho kupedza nhubu dzemaprofita munzvimbo kushandisa shamu mbichana not too much. Chimpanzi ndicho chinosensa nguva yekufa kwacho then chinobva chazviuraya. Ndimutsoka Peter Zulu, Denford Chari, Sherry Dick, Robert Veremu, Eleni Madlazi, Rebecca Fossa, Mashizha Twins, Mike Craig, Dr. Kandishani muri yese kwa Chabeta ndinonzi Nobet Chabeta pachivaka nenyama kuurungwe ya pakaipa naikanyemba. Okay, regandi nyatso kuverenga message yenyu yasvika kani naiwe kanyemba akawandisa musanyanyo kutumira kama message akawanda 1-2 chete zvinoita naikanyemba ko handiti isu tisu tinoenda kusowe here then mweya wobata zvipinga idzo zvatinazvo izvo zvokuti sowe ndorofambira vanhu risina kushedzwa iri ratoveka drama shuwa ngavarowe chadonha pachena chena shuwa mukaimhanyi vana veZimbabwe tisu takutopromota chimbavha ichi ndimhurisira ukatimu rangu iri lapsusu yangu maidheni bladheni vacho Delphine Dorin Jaden Braden nevavakidzani vedu baba naamai Kambanje Bani neBerito Berito wechelechere pana Lighton nepaForge apo Kitters wechip A Tampa Red Container neboys rese riri paari Dr. Nephias Chimbowa hanzi wamuka seiko netimu nyanzu yese kunyanya Cynthia na Hudson Kampila Ivy Kakono nemufana wake Beatrice panakafudzaruwa apo Leo wemududu bike pana membwe apo na Saidi Mupfana hanzi wamuka seiko Saidi Mupfana zviri kufambere pamwechete kanani ndinonzi Dumisani Ngwenya pamufakos pa area J pamabhasikoro pasamuriwo glory Manchester United ya pakaipa andisi kuziva kuti panoitwa seiko pakadaro kubudikidza ka nenyaya yemapro baba Isabel imi muri kufamba then musangana kane muprofita okudzai kuti iwe unobva kugokwe kaiwe kwachinyenyetu Yes. une vana 3 kaiwe mwana wako mukomana ka ari kusekendari ari kuita zvakati mbuya vachangobva mukushaya and information yacho nemo ndinoda kuti unamate nokuda kwekuti pane chiga cherufu chandiri kuona pamberi pako mungatadza kuvhunduka ere baba Isabel waudzwa zvese saka unozoti rufu ari kuita sei zvimwe ari kugona yes uri kuti rufu ndizvozvo saka pakadaro unotadza kuvhunduka here nyangwe usina kuenda kuchechi kwacho munhu wasangana naye pane maprofita unosangana naye achikudza zvakawanda right unogona kuvhunduka nezvinhu zvaunenge waita sei zvaunenge waudzwa saka hapana kuti muprofita auya kuzokudza saka rega kuzvitambira inyaya dzerufu dzatiri kutaura nezvazvo baba Isabel onai kane chakonzeresa chetsoko icho Bhozho nababa Pati vanhu vashata muZimbabwe unenge uchiti vanhu vari kushanda vari kuita mari uchitsiva nyambisi uri kuchiwa urombwa ndinonzi chips paWarren Park ndodzoka futi nechimuti kechi2 hanzi unenge uchiona vanhu vari kuita mari uchichiva kuti vari kushanda nyambisirwa vari kushandisa mushonga baba Isabel tiri kuchiwa urombwa sei muridzi webuilding akazotora chitsiga right ipapo vanhu vese vakagezwa nemubatsiri vakaona here kuti chitsiga hachitsoko kuti wakagezwa chete kusanganisira nevanhu vanga vachifamba uzova munozati pakati kachiro vanounganaka vanhu zvakaonekwa nemunhu wese asi pane nyaya yekuti vanhu vemubuilding pavakagezwa maoko nemaziso vese ngoti kuratidza vane zvavari kuona but havana kuzodza vanhu vesese kuti zizvo vaona muridzi weshopu uyo akagonekwa ndinonzi Courage Chapepa right regatinzwe Bhozho alright Bhozho nakanyemba tinemi pachimuti ndinonzi Kumbirai King Mvukuto ndiri pa Preston from Bangi
kubhangeti, Preston Farm kubhangeti, kuriseko kubhangeti kanyemba na bozho vana madzibaba au imbavha not prophets. So nyaya iyo ngaende ku police straight kuti mbavha dzisungwe. Ndinonzi baba tanatswa natakudzwa gomo pa unity eo. Vanhu ngawaende kunoripota kumapaliyo. Endai munosvitsa kumapurisa, mapurisa ndivachakudzai kuti aiwaka nyaya yakadai hatite sei atiite. Nokuda kwekuti mangwana mudzimai uyu akasangana na ex husband hapagone kubuda chakanaka baba Isabel. Sei musina kuisvitsa kumapurisa nyaya yakadaro. Handitika tinotenda baba Isabel. Ndiri kuona zvikanzi aiwaka muridzi webuilding ari kuziva nezvetsoko iyo anga achitora kamari dzevanhu mozoti hanzi kudi nzoupa ushe wekunze mozoti hanzi mozoti musatonga mega mbavha dzakadai. Ndinonzi nzoupa ushe wekunze nzou musadaro please, nzou musadaro, regai kutonga mega nzou. Right, nhamba dzemubatsiri wetsoko uyo anopedza basa ndinonzi Crusher Man from Guruve. Hanzi nhamba dzemubatsiri wetsoko uyo anopedza basa ndinonzi Crusher Man from Guruve. Chabvondoka, okay, chabvondoka kune vakauraya driver wetractor dai atomuka masikati machena chaiwo ndinonzi Evanzi vanyuwa pamwenja panyazura. Tinotenda baba Isabel 4 minutes to 12. Hanzi namba driver wetractor toda kumupaka sando dzake. Namba drive hanzi namba dzemubatsiri wetsoko uyo toda kumupaka sando dzake. Endi chabvondoka kune vese vakauraya driver wetractor dai muridzi atomuka driver apedze nyaya yake ari yega. Atorova amai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jekesa musutu, he kumagunde, kufamba huko akananga kune wese vakamuuraya. Right. Icho kwa dimu ya Zimbabwe. Number 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 ndino vimba udinzi ndiye mubatsiri wetsoko. Zvakaoma zviri kuitika munyika yeZimbabwe. baba Isabel vanenge vachida kukubatai vanokubatai papi? Icho kwa dimu ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata pa namba dzangu, munondibata pa namba dzisina chipomero, namba dzisinganyadzise, munondibata pa namba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Ndapota musabipa sa Rebecca Foster rikiti vo bozhongora ambwera pomwe mangwana kota pasi 10 anenge ave